Alright. Muri yeZimbabwe munoona kana titakutaura zvematsotsi comrade Gisa vakataura vakati Mnangagwa itsotsi. So handi munoona vanhu tichitaura kuti haiwe akasikamprofita kenhema iraka toti maybe makando akamprofita kenhema kana kuprofita kenhema ka itsotsi boys kufara vanhu sezvizvi handiti but vanokudza kuti Emerson ndo tsotsi guru panovhagwa munhu ime muchiti tistovhagwa maordinary citizens chete handiti Mnangagwa uri kuti vhara rachididi izvo kwekwakavhagwa even vari panapa saidi naMnangagwa kutanga kuna Chiwenga ona Chiwenga pachena zvabuda pachena kuti wakavhagwa kuti ndichakupa chigaro muna 2028 itakupinzeni wakavhagwa handiti 1 2 now pari kubuda nyaya yaChris Mutsvangwa muri Zimbabwe. So muri pamuzinda wevanhu neni Super Nexus right, pari kubuda nyaya yaChris Mutsvangwa kuti mukomana wakavhagwa big time. So how chiri kuitika panapa ndechekuti mukomana ari kunzi wakapromiswa upresident, wakapromiswa kuti iwewe I will endorse you as my successor if you start start supporting me panyaya 2030 because Chris Mutsvangwa is spokesperson kureva kuti within ZANU-PF vakaongorora vakaona kuti Chris Mutsvangwa is maybe the most social guy. He is able to connect kubva kumuzvima 2K kusvika kuma machichichi ma2010 ma90s ma80s chakadaro he can connect and ndo Mnangagwa angaziva kuti this guy kana akandisapota akanzvikwa nevanhu publicly achindisapota achisapota kuti guy chef vatungamirire nyika kusvika muna 2030 zvoreva kuti ndapinda handiti. So Mnangagwa to get that support ari kunzi wakapromisa kuti kana tasvika iko kuna 2030 inini I will endorse you as my success right. This is according to information yasvika paNewsdesk. So zvakamira zvakadaro Mnangagwa ndokuindazve kuna Tagwirei wakuda cash kuti ashandise cash iyoyo kuita zvaari kuda kukambena kuita sei handiti right. So murezi varonzi kuna Tagwirei Mnangagwa promised the same thing kuti iwewe I will endorse you as the next president munyika hadi muri paona. So vakomana avatuwa vakapiwa mapromises. So now Chris Mutsvangwa ari kunzi just found out kuti kuna kuda Tagwirei. I mean this is not information notice, it's just inside information chete public takaona izvozvo vana Chris Mutsvangwa achijoinana na Tungwarara the way to rally somewhere pamutaro Tungwarara ndobva chabudikira ndokutanga kuataka Tagwirei step yako aitombotaridzi kuti wakazvarigwa uleader yes ndikatomana step yemunhu yakupindawo futi paupresident saka unofanira kufamba umwe mufambiro kutoti unotoonekwa kutoti uyu anoita president kata haiti Mtungwarara. Chris Mutsvangwa chikasimukawo chichifara mani chipapo chatadza kuti ya Tungwarara pawabaya right. So Chris Mutsvangwa manje right now ari kunzi just found out kuti Mnangagwa wakapromisa Tagwirei the same thing and the waiters move rotaridza kuti somehow it's an idea yaari kuita keep in mind Mnangagwa kuti kana zvikazotadza ndikazotadza kuestablisha kana kuti chikingdom up at least Tagwirei unoita take over ndomutrust mufana handi muri kuona ndaazondiinvestigate pane zvangu zvandakarowadze kuseri. So Tagwirei now is a senator which is a move rutadza kuti waswededzwa padhuze is a senator handiti. So Chris Mutsvangwa muri Zimbabwe sure une mari dzanadzo handiti but haisi type yaimwe yekuti
iri that ambitious. I mean, ambitious, of course, ngaida president iri ambitious, but it seems like kumaruku asi that sharp, so haangaitirani mari nemadzidzi natagwirei. And tagwirei kuna Mnangagwa is very important because unenge achifinansa macampaigns, anenge achifinansa tumacampaign tuchiitwa naMnangagwa against the military. Because remember this, Chiwenga is an obstacle mberi kwaMnangagwa, yekuti Mnangagwa until aita completely get rid of this thing, akanyatso kuchinja military structures right now, zvairya inomushayisa hope, because sure muchine ruzhinji guchirimo gwakagara gurimo gune maposition gwekuti gunogona kukanganisa zvinhu, gunogona kungumuka one day gwakachinja munhu, gukachinja zvinhu zvese munyika. Handi muri paona. So mukomana angaida kuita kubvisa completely nemidzi, make sure kuti Chiwenga nevamwe vake vese vabuda mugovernment, vabuda kumauto, kwapinda vanhu vatsva vakaiswa naMnangagwa patimapositions. Handi muri kuona. So mari ndo inenge ishandiswa naMnangagwa kuita zvinhu zvose. That's why Tagwire is important kwaari. And since they are doing all these business moves together, that means kana Tagwire akati take over, hapana high possibility yekuti unozomuinvestigata achimuinvestigata, because muZimbabwe kana uri businessman anoita achiita utsotsi achiita sei, you should be connected to ZANU-PF, because kana ukaita utsotsi usiri connected to ZANU-PF unotosungwa ukatopinda. But kana uri weZANU-PF chero polisi inenge ichitokuvhunduka, because munhu weZANU-PF unotoudza polisi kuti uri kundisunga because ndiri weZANU-PF. And anenge ingoshandisa tiri kuona motikari dzakanamigwa tumastika tweZANU-PF. Handiti ZANU-PF haisi government zvokuti munoda kupinda imimi kana kuti pahospital moti kwanzi yetu daenda kumberi senge muri vanhu vegovernment, kana mota yakanzi ZANU-PF haisi yegovernment, muchida kupinda kwese kwese for free because muri kwanzi muri weZANU-PF. Handiti zvinhu zvakadhakwa izvozvo pasi nazvo. So muri Zimbabwe Mutsvangwa right now madoors ake ari kuona achivharika, and vari kuti ari kuzama wakuda kubudikira wachitawo sei, but maangles vamwe hanzi Mr. Manise vangaita president here vaya muri Zimbabwe. Isai pfungwa dzenyu mucomment section. Peace.